ZANU-PF panguva inoyi yodhilitwa nevanhu mupfungwa vachiona kuti zvinhu zvairi kuenforcer nezvinhu zvairi kutolerata aiwa zvinhu zvinonyaso kuenda against the will of the people. Patiri kuona kuti mamembers ari kuopposa maleaders vari kuya vachiitwa maexposures, masummons, masuspensions vane marestrictions achiimposwa pane maZANU-PF members. Sana pana mashoko anobuditswa maindividuals vari kuuya vachiattributwa kune these categories pamwe chete nezvinhu zviri kuya panapa vanhu vachiti izvi zvakuitwa the ruling party ZANU-PF hazvisiri izvo. Tobva subscribe like on the bell kuti pina panapa paendiwa nanet Omark vakomana veopposition citizen coalition for change vabudanyora chiti. So what ZANU-PF means is number 1, intolerance to the truth, no democracy, intolerance to criticism, zero freedom of speech, zero freedom to think for once, hypocrisy, election manipulation. As ZANU-PF rig and manipulate national elections ad nauseam. No questions to be asked, no consents to be had. A dictatorial, tyrannical regime that tolerates no dissent whatsoever. Traits that run through all Zimbabwean politics, irrespective but deeply true of ZANU-PF. Thomas Kwanoya chitagwa panapa vanobva mazasi vaya vachi classifier vanhu vaka expelled from the party vaita sana Blessed Geza, Gifford Gomwe, kuda kwashe Gopo, Goodwill Gomwe, Victor Manungo, once were expelled for acts deemed to undermine the party. Number 2, summons. Callisto Bangu was summoned to answer charges of undermining the party. Number 3, suspensions. Kudakwashe Damson was suspended for 3 years for election manipulation and abuse of office. Restrictions. Blessing Kampumu will remain as ZANU-PF member but cannot hold any position for 3 years due to creating a fake social media account and subordination. Domashoko insubordination. Domashoko amudanyoko panapa nevakomana tikuona kuti aiwa varika vachiti this party aiwa iharisiri kana political party. Suppose munhu kungobvunza questions anongodirectwa kune top leaders wakutonzi uya against. Mashoko ari kuonekwa panguva inoi, people they are now saying this is no longer a party. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechirikwechi kana comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.